tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Ndinokuchingamidzai munamato watinoita kuchechi yeChrist Embassy pamhepo nechishona. Tinovimba makava nesvondo rakanaka nokutenda Mwari nokuti vanotida uye vanoita mabasa makuru. Ngatinamate tichivatenda nokuti vanotinzwa nguva dzose. Mantereba kashetereba kaya reteteriba kashentariba mandereba kazata reteteriba mantereba kashetariba kaya mandereba kashetereba manteteriba kaya. Tinokutendai Mwari nokuti munorarama, tinokudza zita renyu mutsvene, tinotenda nomwedzi uno wokukutendai. Patinomnamata tinoziva nzeve dzenyu dzakarerekera kwatiri. Tinokutendai nokuti munotinzwa nguva dzose muzita raJesu. Panguva ino tinoda kunamata tichitenda Mwari nokuda kwevanhu vatinoparidzira shoko pese patinenge tiri uye munzvimbo dzatinogara, kuti vanorigamuchira, vanouya muimba yaMwari umo mavanokura pamweya. Tinamatire tichitenda zvikuru sei avo vakagamuchira Jesu pagungano kana kuti crusade yefaith in action, kuti varambe vachikura muna Kristu. Baba vangu, tinokutendai nokuti munorarama, tinokutendai nehwai dzenyu dzakauya kwamuri, tinokutendai neshoko ravakagamuchira, tinokutendai nechinhano chavakatora chokukugamuchirai Baba vangu muzita raJesu. Manterebaka shetaribaka zata riteteribaka shetaribaka zata rentereba kashetariba manteteriba kashetaribaka zata. Tinonamata kuti varambe vachiva mimba yaMwari, varambe vachikura mushoko renyu, varambe vachinzwa shoko renyu. Tinotenda nokuti munorarama nokusingaperi. Tinokukudzai Baba nokuti makanaka. Kudzwai mutsvene panguva ino muzita raJesu. Tinokudza zita renyu kuti vana venyu vakauya kwamuri havarambi vakadaro, vakabva murima vachiva kwamuri muchiedza. Tinokutendai nokuti munorarama. Kudzwai nokuti muri mutsvene muzita raJesu. Tinopambiri kwamuri nokuti munorarama. Tinotenda nokuti shoko renyu rinotivandudza, shoko renyu rinotitaurira kuti tirigamuchire tigoshandurwa kubva pano kumwe kubwinya tichienda pano kumwe. Tinokutendai muzita raJesu. Amen. Panguva ino tichamirira kuverengerwa chidzidzo chedu cherhapsody. Tozobatana pamwe chete nevaimbi tichiimba nziyo dzokurumbidza, tozonzwa mhari dzokubva kuna mufundisi wedu. Muzita raJesu itirwai zvakanaka. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakhilome. Musoro wenyaya unoti Jesu vakabhadharira mhosva dzose. Isaiah 53 ndima 10 inoti, asi kwaiva kuda kwaJehovha kuti apwanyiwe, wakamurwadzisa. Ipapo uchaita mweya wake chibayiro chezvivi. Ishe Jesu vakaroverwa pamuchinjikwa, vakatambudzwa varipo, vakarwadziswa. Asi vakanga vasiri kutamburira zvivi zvavo, vakanga vari kutamburira zvivi zvedu. Isu tisu taifanira kutambudzwa, asi vakasarudza kutambudzwa ivo. Vaisada kuti isu titambudzwe, vakanga vakatakura zvivi zvedu. Zvivi izvi waitova mutoro. Vakasvika pakuchema neshungu. Tinoverenga mashoko avo muna Marko 15 ndima 34. Vakati, Eroi Eroi rama sabakatani, ndokuti kana zvichishandurwa, Mwari wangu, mandisiyireiko? Zvivi zvedu zvakanga zvaiswa pana Jesu, saka Mwari vakanga vavafuratira, vakanga vasisagoni kuvatarisa. Imhaka yekuti Mwari vatsvene, havatarisi chivi. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Habhakuku 1 ndima 13. Jesu vakanga vasingadi kufuratirwa naMwari, ndiko kusaka vakanga vanamata mumunda weGetsemani.
Tinoverenga munamato wacho muna Mateo 26:39. Vakati, Baba vangu, kana zvichibvira, mukombe uyu ngaupfuure kwandiri. Kunyange zvakadaro, kurege kuva kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Jesu vaidikitira vachinamata munamato uyu. Vaibuda ziya. Ziya racho rakanga rakaita seropa. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Jesu vakanga vakaomerwa chaizvo. Mweya wavo wakanga usina kugadzikana. Vakanga vasingadi kusiyana naMwari Baba. Vaida baba vavo zvikuru. Asi Mwari vaida kuti Jesu vaitwe chibayiro. Vaifanira kufira zvivi zvenyika yose. Saka Jesu vakafira pamuchinjikwa. Vakabva vadzika kugomba remoto. Mwari vakanovaranga variko. Vakarangwa kuti isu tisazorangwa. Jesu havana kungoenda kugomba remoto. Vakashungurudzwa. Mwari ndivo vakavashungurudza. Izvi ndizvo zvataverenga mundima yatavhura nayo. Vakashungurudzwa kuti isi tisazoshungurudzwazve. Vakapiwa chirango chezvivi zvose. Mushure mazvo, vakabva vaonekwa kuti vakanga vasina mhosva, vakachenurwa. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna 1 Timoteyo 3:16. Zvino nhasi, chivi hachichagoni kukutonga. Mubayiro wechivi hauchagoni kuuya pauri. Jesu vakatora chirango chezvivi zvedu. Saka hatichina mhosva yatasara nayo. Takachenurwa. Takashambadzwa sevanhu vakarurama. Iko zvino, wasununguka kushumira Mwari. Wava kugona kurarama wakafara. Wava kugona kusvika pana Mwari. Jesu ndivo vakaita kuti izvi zvigoneke. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makatuma Jesu. Ndivo vakafa pandaifanira kufa ini. Asi vakatora zvirango zvose zvezvivi zvedu. Ndinofara. Ndava kuziva kuti rufu rwavo ndirwo rwakabhadharira zvivi zvose. Saka nhasi ndachenurwa. Ndava kutorwa semunhu asina mhosva yaakapara. Ndava kurarama upenyu hutsva. Uhu upenyu hwekururama. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaRoma 5 ndima 8 kusvika 10 na2 vaKorinde 5 ndima 21. Ishe wemadzishe munogara nekusingaperi. Mambo wemadzimambo munogara nekusingaperi. Ishe wemadzishe rudo rwenyu rwandishamisa. O mambo wemadzimambo, nyasha dzenyu dzandishamisa. Mazuva
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona tichiti makorokoto makava nesvondo rakanaka mabasa enyu akabudirira, zvinhu zvamanga muri kuita zvakabudirira, makachengetedzwa. Tiri kusangana zvekare muri vatano, muri vapenyu. Tinofara nokuda kwaizvozvo. Tinotenda Mwari pamusoro paizvozvo, ndichitenda mufudzi Kristu oyakilome vanotipa mukana iwo kuti tisangane pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete, tichiropafadzwa pamwe chete. Haleluya. Takasangana musvondo rapera tikakutaurirai pamusoro peshoko rechiprofita chemwedzi uno wachikunguru. Tikati mwedzi uno takanzi ndo mwedzi watiri kutenda Mwari, mwedzi watiri kutenda Mwari. Hausiri mwedzi watiri kumhanya kuna Mwari tichinovashungurudza nezvikumbiro zvakanyanyisa, asi takati tiri kudzidza chinhu chitsva. Tiri kudzidza chinhu chitsva pachikristu chedu. Patinodzidza zvinhu zvitsva sezvizvi, chinhu chakakosha kuti ubatirane nacho, nokuti ndokukura kwaunenge uchiita pachikristu. Kuda unga uri pane chimwe chidanho, kuda chaunga uchingoziva pamusoro pokukumbira chete, asi wadzidza chimwe chinhu chitsva, watova pane chimwe chidanho. Haleluya. Ndokukura ikoko. Mwana mucheche kuda anogona kudzidza chimwe chinhu chimwe chete, unotanga kungomhanya nacho. Kuda anodzidza kuti sadza tadha. Kana angodzidza kuti tadha, chinhu chese rangova tadha, chose chaaona ratova sadza, ndo zvaanenge achingodzidza. Asi anenge achifanira kudzidza chimwezve owedzera. Kana adzidza chimwezve anofanira kutanga kuchishandisa. Tinoimba kuti musvodero riri atapfuura manga maakutotanga kushandisa dzidzo ichochi, manga maakutotanga kudzidza kutenda Mwari pamusoro pezvinhu zvamuri kutsvaka, kwete pamusoro pezvinhu zvawawana. Nokuti pamwe ndo zvajairwa nevamwe kungoti kana azochibata mumaoko achiwana ndopotenda Mwari. Mwari ndokutendai mari iya yakazosvika. Isati yasvika Mwari unenge une daka naMwari. Aiwa, tinotenda Mwari zvisati zvatoitika. Nemhakei Mwari vedu tinovaziva, tinoimba navo, tinoziva kuti havatirasisi, tinoziva kuti ndiMwari vakatendeka, tinoziva kuti kana uye vanototaura vachiti kwanzi vanoziva zvatinoda tisati tatombovakumbira,
tisati tatombovaudza vanotoziva. ndimwari vanonyatsoziva zvese, nezvimwe zvausingatozivi kuti unoda vanotozviziva. Ndinogara ndichiwanzotaura ndichiti zvingani zvaungazivawo pamusoro poupenyu hwako uri ipapo wakagara ipapo. Ungaziva sei kuti kune vamwe vanhu vari kukurongera zvakaipa? Ungaziva sei kuti pane humwe utachiona hutsva husati hwakamboonekwa hwapinda munyika huruda kutotanga pauri iwewe hunouraya zvikuru? Ungaziva sei? Kuna vamwe vakati vakagara mudzimba dzavo, gonyeti ndongouya ndongopaza imba ndokuvatsika. Kuna vamwe vakangokugurwa nemvura, takazviona izvozvo, vasingatozivi, vasingazvitarisiri. Saka zvingani zvaungaziva chaizvo pamusoro poupenyu hwako? Mwari ndo vanoziva zvese. Saka kana ukangoisa meso ako pavari, ukangovimba navo, vanogadzirisa zvese zvaunoziva nezvausingazivi izvozvo. Haleluya. Asi regai titore chimwe chidzidzo chinotipa kuti tinyatsonzwisisa nyaya yatiri kutaura iyo iyi. Chidzidzo chandinotora mubhuku reRhapsody. Kwanzi nziyo dzekukunda. Haleluya. 2 Makoronike 20:15. Kwanzi zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu ava vazhinji, nokuti kurwa hakusi kwenyu asi ndokwamwari. Haleluya. Regai tione zvatinonyorerwa namufudzi Kristu ipapo. Kwanzi pane imwe nguva mhuri yaJudha yakanga yakombwa navavengi. Mambo Jehoshafati akabva aita chimwe chinhu. Chinhu ichi chinoshamisa zvikuru. Tinochiverenga muna 2 Makoronike 20. Mavuto aJudha akanga ari mashoma, aidarikwa nevavengi ava. Saka vaJudha vakanga vasingagoni kurwisa vavengi ava. Izvi ndizvo zvatakataurwa namambo Jehoshafati. Asi akatsvaka batsiro kuna Jehovha, akanamata achiti, haiwa Mwari wedu, hamungavatongi here? Nokuti hatina simba rokurwa navazhinji ava vanouya kuzorwa nesu. Hatizivi chatingaita, asi meso edu akatarira kwamuri. Tinoverenga mashoko aya muna 2 Makoronike 20:12. Chimwe chinhu chakabva chaitika. Tinochiverenga mundima 14 kusvika 17. Chinhu ichi chakanga chakanaka zvikuru. Zvinonzi mweya waJehovha akauya pamusoro paJahazieri mwanakomana waZekaria akati, zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu ava vazhinji, nokuti kurwa hakusi kwenyu asi ndokwamwari. Burukai mangwana mundorwa navo. Imi hamungafaniri henyu kurwapo. Budai mangwana mundorwa navo, nokuti Jehovha anemi. Haleluya. Kwanzi Jehovha ndivo vakataura mashoko ava. Vakataura kuna Jehoshafati mashoko ainyaradza zvikuru. Asi chitarisa zvakazoitwa naJehoshafati. Jehoshafati anzwa mashoko aya, ane zvaakazoita, zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvinoshamisa. Kwanzi akazviita achigadzirira kurwisa mauto aya. Akatora vaimbi. Haleluya. Oyo murume wakaenda kuhondo. Kwanzi wakatora vaimbi. Vaifanira kuimbira Jehovha. Vaifanira kurumbidza runako rwaMwari. Vaifanira kurumbidza utsvene hwaMwari. Vaifanira kuimba vachiti, rumbidzai Jehovha, nokuti nyasha dzake hadziperi. Tinoverenga mashoko aya muna 2 Makoronike 20:21. Mashoko aya anga ari mashoko erwiyo rwevanhu vakunda. Haleluya. Kwanzi Jehoshafati wakanzi chienda unorwa navo vanhu ava. Asi nokuda kwemashoko angataurwa naJehovha kuti endai munorwa navo, hamusimi muchanorwa, Jehovha ndo vachakurwirai. Imi muchangomira muchiona vanhu vachingoitwa mukwishu vachirohwa makatarisa. Jehoshafati akati, kana Jehovha vari kunorwa iwoka, isu toitei? Tochitongorumbidzai zveJehovha. Tichagozvinetsere chii? Kwanzi hondo yacho haisi yenyu. Kwanzi hamusimi muri kundorwa, Jehovha ndo vari kunokurwirai. Isu chedu kungoenda timire mberi kwavanhu ivavo. Patinomira mberi kwavanhu ivavo, mashiripiti otanga kuitika. Saka Jehoshafati wakwanzi wakatora vaimbi akavaisa mberi kwemauto. Haana kuisa mauto mberi, haana kuisa varwi mberi, wakaisa vaimbi mberi. Vachiimba vana mabhosvo, vasina minondo, vasina mapfumo, vasina miseve. Vaine mabhosvo vachiimba vachiridzira Mwari, vachikudza Mwari. Ndo zvavakaita izvozvo. Kwaye vaimbi ava vakaimba, vakafamba vachienda kumusasa wavavengi,
bhaibheri rinobva rati Jehovha akaisa vavandiri kuzorwa navana vaAmoni navaMoabhu navapagomo reSeiri, ivo vakanga vauya kuzorwa navaJudha vakakundwa. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna 2 Makoronike 20:22. Vaimbi ndivo vakanga vari mberi, varwi vakanga vari kumashure. Vakazosvika pamusasa wevarwi vaya, vakawana vose vazviuraya. Jehoshafati akauya nehondo yake, vakangosvika vachitora pfuma yavavengi ava. Havana kufanira kutanga vavarwisa. Kukunda kwakadai kunoshamisa, asi kune zvakunotidzidzisa. Ndikaitore zvakunotidzidzisa izvozvo. Kwanzi kuda tingasangana nezvinhu zvakaoma, tinofanira kuimba. Tinofanira kuimba nziyo dzekunamata Mwari. Tinofanira kuimba nziyo dzekurumbidza Mwari. Nziyo idzi dzinozokunda muvengi. Saka zvinhu zvinogona hazvo kunge zvakaoma. Unogona kunge uri kusangana nezvinhu zvinotsvaka kukukanganisa. Rumbidza Mwari. Mira pashoko ravo, vanamate. Shoko iri ndiro rinokukundisa. Usakanda mapfumo pasi, usabvuma kukurirwa. Imba nziyo dzekukunda. Haleluya. Amen. Saka ndo zvatakadzidziswa neshoko rechiprofita chemwedzi uno, kuti takataura tikati mwedzi wekutenda Mwari. Ndo zvakaitwa naJehoshafati. Ndai munoverenga nyaya iyoyi munoiwana muna 2 Makoronike ye20. Ndai munoverenga nyaya iyoyi 2 Makoronike ye20 munoiverenga. Pandaverenga uku kundimadzima 20, dzimadzima 21 ne22, asi munogona kuitangira nechekumusoro kwayo muchidzika nayo muchinzwa zvakaitika kuvanhu ava. Haleluya. Vakashandisa chidzidzo ichi chatapiwa mumwedzi uno, chidzidzo chokutenda Mwari, kwete chokungokumbira Mwari. Haleluya. Chidzidzo chokurumbidza Mwari, kuvatenda sezvinonzi watova nechinhu chiya chauri kutsvaka. Wotovatenda uchiti Mwari ndinokutendai nokuti ndakunda. Kwanzi tatopiwa kurudziro apa. Kwanzi uri kusangana nezvinhu zvakaoma here muupenyu hwako? Ungava urwere, angava marwadzo, kuda uri kutemeswa musoro nevana, kuda uri kuneswa navabereki, kuda mabasa ako asi kufamba zvakanaka, kuda dzidzo iri kunesa kuchikoro, hausi kugona kubata zviri kudzidziswa savamwe, kuda zvinhu hazvina kungokumirira zvakanaka mukati muupenyu hwako. Pachinhambo chokuchema nokusvimba musodzi, pachinhambo chokubata wakasvinura, uchichema, uchibemba, uchizviona wafa, uchizviona watambura kudarika zvauri kutoita ipapo, kwaimbosiyana naizvozvo. Umborumbidza Mwari, umboimbira Mwari, uchiimba somunhu akakunda. Haleluya. Uchiimba somunhu anoziva kuti Mwari wake vakatomurwira, kwete kuti vachamurwira. Kuna vamwe vasinganzwisisi ipapo kuti vanofunga kuti Mwari vachaita zvakati, Mwari vachandirwira. Mwari vakatokurwira, Mwari vakatokubatsira, Mwari vakatokutira nyasha. Saka hausi kutsvaka nyasha kuna Mwari, Mwari vakatokuitira nyasha. Kwanzi takaponeswa nenyasha kuburikidza norutendo, takaponeswa nenyasha, nyasha dzakatoitwa. Haleluya. Nyasha takatoitirwa nyasha, takatonzwirwa tsitsi. Ndosaka Jesu vakauya tisati tatombouya isu, tatisipo, tisikatozivi Mwari. Jesu vakatouya. Zano rokutibetsera iri harisi zano redu, zano rokuti zvinhu zvitinakire isu harisi zano redu, izano raMwari. Mwari ndo vane shungu zokuti zvitinakire. Saka havatsvaki kugombetedzwa kunzi nai Mwari deno maita kuti zvitinakire. Aiwa, izano ravo ndo zvavanotoshuvira. Ivo usati watoziva kuti chinoi upenyu hwakanaka chii, ivo vanotohuziva. Kwai ndinoziva ndangariro dzangu pamusoro pako. Indangariro nepfungwa dzezvakanaka, dzokukuitira zvakanaka, nokukupa ramangwana rauri kutarisira, rauri kutsvaka, rauri kushuvira. Haleluya. Zvakanaka, regai tinyengetere, titende Mwari. Baba, ndoda kutendai. Ndoda kutendai nokuda kwehama dzangu dzose dzatiri kusangana nadzo pamunamato uno. Ndoda kutendai nokuti muri kuvabatsira. Ndoda kutendai nokuti mweya yavo yavhurika. Ndoda kutendai muri kuvabatsira mumari dzavo, muri kuvabatsira muutano hwavo, muri kuvabatsira mumhuri dzavo, muri kuvabatsira pamabasa avo nezvese zvoupenyu hwavo. Nokudaro ndinokutendai nokuti vari kukunda zvinhu zvinovanetsa, vari kukunda hondo dzavari kusangana nadzo, vari kukurira zvinhu zvese izvozvo,
vanobudirira mabasa avo muzita raJesu Kristu. Vanorwara pakati pavo vanoporeswa nezita raJesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Ndinokutendai kuti zvakavanakira mudzimba dzavo, zvakavanakira mumhuri dzavo, zvakavanakira mumabasa avo, zvakavanakira muupenyu hwavo muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisanganei zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete. Kokai vamwe munamate pamwe chete muri boka makawanda. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Makorokoto, tava mumwedzi wachikunguru. Garai makatiteya svondo rino tikuzivisai chiprofita chamwedzi uno. Kubva musi wa9 kusvika 11 Nyamavhuvhu, mufudzi Chris namufudzi Ben Hinn vachange vaine musangano nevashumiri vemachechi akasiyana-siyana pasi rose. Musangano uyu uchange uchiitirwa kuLondon, uchange uchidaidzwa kuti World Evangelism Conference. Kasirai kutizivisa kana muchida kuva pamusangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Munorova *205# mosarudza Daily Devotional, subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church nepa bit.ly/Shona Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo. Kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupenyu auya mutauro wako, masoko anovaka iwe auya muruzi rwako. Aone iwe Rhapsody buku